Alright. Baba makadi. Takasimba makasimba. Aiwa tiri watano. Munoitwa vani zita renyu munonzi babani? Mukati? Munonzi babani? Ini ndonzi Mudikoni Sansirai. Munonzi Mudikoni nani? Sansirai. Sansirai. Alright. Singanyanye hedu kuenda kumberi zvakanyanya. Baba zviri kunzi mune mhosva yamakaita imimi. Zviri kunzi makarepa. Ichokwadi here? Mune mhosva yekurepa. Takarenda. Kurenda takarenda. Takarenda conference. Makarepa. Zviri kunzi makarepa kwete kurenda. Kurepa. Kurepa. Makarepa. Ichokwadi here? Kuti makarepa. Ngoti vane mazwana anopfeka mamini. Look at you. Baba, zviri kunzi makarepa. Ichokwadi here kuti makarepa. Imbomirai zvekupfeka mamini. Tati muri kubvuma mhosva yenyu here kuti makarepa. Zvimwe zvacho zvinoisa pamedzo. Ukuona havasi kupfeka zvinoenderana neshoko vane mazwana ndosati kutaura. Hazvisi kuita. Zviri kunzi makabata chivharo. Ichokwadi here kuti makabata chivharo mwana wemuchechi. Ichokwadi here? Bhara pana patakamboenda nebhara kuchechi. Ipapo inema. Apa chibharo baba, chibharo. Chigayo. Chibharo kubata mwana chibharo. Kumbunyikidza kodzero dzemwana. Kumbunyikidza baba. Asingade. Kumbunyikidza. Chae. Bata nechisimba. Ndina simba ina ndiende kujimwa ndina masuri. Baba, ndina simba. Ichokwadi here kuti makarepa imimi. Hamuna simba asi ichokwadi here kuti makarepa. Yanada. Baba, makarepa ichokwadi here? Zvekungudza kwete zviri kudiwa chete baba. Tobva taenderera kumberi. Adaro hana basa. Zviri kunzi ichokwadi here? Ndozvatinoda kuziya pano. Kuti makarepa ichokwadi here? Amatuke agone kupfeka yakoma. Amatuke agone kupfeka. Amatuke agone kupfeka. Amatuke agone kupfeka wewe. Ichokwadi kuti makarepa imimi. Baba, zvamanje tisiri kubvunza mubvunzo unoda mhinduro kuti baba makabata here nechisimba, makapunyikidza here kodzero dzemwana, makarepa here, makabata chibharo here. Bandozva ndambotaura kana makudaro mune maundiomesera hatina bhara. Ndinotaura kuti hatina bhara. Mungotara nyaya yebhara hatina bhara izvi. Alright. Thank you. Chiendai baba. Rugarenga ruye nemi. Endai.